ZANU-PF National Political Commissar Mnyaradzi Machacha has warned divisive elements in the party who are feigning internal fights, saying they should stop their acts or risk expulsion. Sadabina mashoko anobuda toka panapa aiwana Mnyaradzi Machacha lotibva subscribe like kotina on the bell icon. Tivina nomwe ngomchinzi addressing a party in a district meeting in Mutare, Manikaleni province. Machacha said while the opposition was as good as dead due to internal fissures, ZANU-PF was faced with problematic elements feigning divisions. We have to capitalize on the fights in the opposition and make sure that we gain ground during this period. We equally should not be divided. You realize that in areas where we are divided, we tend to lose when we go to elections, and this is because of divisions that we create on our own. The opposition as we speak is as good as dead, and what is left to address is the divisions that are within our party ZANU-PF, and this is significantly affecting the growth of the party. Domashkwano mudaita gwapara pana Mnyaradzi Machacha achiti aiwa vakomana the ruling party ZANU-PF. Saka munoziva kuti pane tension iri kunziritika pakati pemutungamiri wenyika nadhepiti wake. Tiona vanhu vachinochanda 2030 idingana machitonga kana kusadlaina General Chiwenga. Machacha atora masviko kuti ngative neunit ndako kuti tikangwa nedisunit kunzvimbo idzodzo ZANU-PF tinozoluza ma-elections. Mnyaradzi Machacha anogona ari kuuya neidea yakanaka seruling party achiti aiwa vakomana ngative neunit. Zvinhu zvinoitika zvesuccession zvinongoitwa kumusoroko. Vamwe vanhu musapindira panhau iyi. Chipotodzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pene comment section medu musangano subscribe like